VP Costa Chiwenga votora mukombe panoonekwa kunzi izi temu yekuti zvigananda panguva ino yashamisa vanhu. Kuonekwa kunzi mutungamiri wenyika yeZimbabwe oonekwa akuincluda aiwa that moto yekuti pasine zvigananda in his speech. Panguva ino kuchionekwa kunzi VP Costa Chiwenga akaintroduce aiwa this temu rekuti zvigananda aiwa achiriti varishandisa kuhondo kutsanangura kana kureva vanhu vaonekwa vakanga vari self-serving, but panguva ino richirifeya kune these businessmen vari kunokonzi they are operating from briefcase. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Tupina mdemira masvingo mudanyira chiti General Chiwenga has won Zimbabwe's battle for the mines. Just 4 months ago, he introduced the derogatory word Chigananda during an address at Heroes Acre to refer to Zimbabweans who are rich from ill-gotten wealth. The word has taken the country by storm. It has replaced and buried the then common binga, a term used by majority to revere the corrupt. Everyone, including President Mnangagwa, is talking about Zvigananda. Zviganandas are even being geared at football matches. What a successful consciousness and a real rendition campaign general. Thomas Kwarubuda panguva ino ari kunokonzi general vokorokotedzewa panguva ino after his term yekuti Zvigananda awa yagaina popularity. Panguva ino kunoonekwa kuti Zvigananda, these are some of the people panguva ino according to social media kunoonekwa kuti these are some of the people vanoonekwa kunzi vanenge vari under mutungamiri wenyika kana kuti who are benefiting vachiita zvavanoda kushandisa zita remutungamiri wenyika. And panguva ino zvanyatsa kushamisa vanhu yekuti the Zimbabwean leader the president vemasopamisa mnangagwa aiwa uya achitaura the term yekuti pasine zvigananda, kunyangwe kuchionekwa kuti vanhu vakaita sana kuda kwachitagwirei, these are some of the people vakauya vakatoti in the public vakatomenshina vachitozviti aiwa siri zvigananda, even associates ake akatavati ava ndo the real zvigananda and the likes. Panguva ino zvanyatsa kuuya zvikakonzeresa controversy munyika yeZimbabwe. Pinda comment section medu kuti mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chat on the bell icon.